Jumanji, a radio drama on Yum Yum FM. Every Monday and Wednesday, 7:15 to 7:30 p.m. Featuring Chairman, Banda, Chocolate, and Amambo. Make sure you don't miss it on the bridge. Yum and Yummy FM, 94.5 FM. Hello. Oh, Navy baby. Ah, Navy baby. Anti vana takabereka tesa. Zvimwe zvandinenge ndiri kuona pauri kudzikama kwauri kuita. Vana vanogona kuva vakafana kwenyi mimi kumusha. Usiteziya kuti vakafana uyi. Saka kuti iwo usimudze so. Mamwe nenyenyu ku zvokumusha kutukirwa kumusha kwangu handide. Vanofana kumusha kwangu irudzirangu. Ah, zvinoitika munhu anogona kufana kana kwamai noti ndakagonzwa kuti kwenyimika.
Una hanzvadzi yako yakambopanduka pamusha ikaenda ikanepedza svondo yerugomo. Izvozvo zvakanga basa nekutsura imi tsura ivana venyu makanyarara. Saka iwowo mafungira ako angwatsofunga kuti tingaite sei nokuti inini ka zvakuti nditambudza BP yangu ingategone kana kuti simuka nemaitiro anokuita vanhu vato kabereka. Eh, tsurai vana venyu. Urai tiregei nditoona kuti ndingaite sei. Chigwaku! Chigwaku! Ndara! Yakuno kutoona. Rati ndoda kuti ugare apa. Ah, ndara kugara pasi here ba. Iwe gara pangudzwa namababa apa. Ndoda kugara apa ndoda kutaura newe ndakanatsa kunangara yako nhova. Ndoda kugara apa paso. Wala tigara paso papa chonga ndipedzere nguva. Masera sema. Tesera wasera. Masera sema. Ndasera wasera. Ndasera. Mana angu nyaenda kudaidzira. Inyaya yemafambira amuri kuita. Mafambira amuri kuita imimi. Muri kunyungura musi kugara pasi. Zuva rese riri kupisa kuti iwe taura ukatasara nababa wako apa musoro wako hautomboziva kana kukamiwa. Eh? Mchimbira musataura muchimbizungudza muti chingo ba. Ndiri kutaura kuti mafambira amuri kuita inini handisi kufara nawo muri kundinyadzisa vana imimi maitiro amuri kuita. Iko zvino ndiri kunzwa kuti muri kuwanikwa musigocha huku kumataundi chipo. Kana kuti huku dzaidza muri kugocha muri kudziwana kupi handisi kuziva kuti ndezvi. Saka imi baba rabasa renyu here kufamba muchitarisa kuti munzo kuti tikugocha huku tikuita sei rabasa renyu rokutarisa izvo. Handisi basa rangu harizire kufamba ndichitarisa izvozvo asi kuti imi ndinoda kutarisira kuti mugone kuvo vana vanoita hunhu hutsvene hune yemurika. Iko zvino izvi ndiri kunzwa kuti muri kunzuruka nemaerobhoni. Vakari vari kunzwa nezunza musika. Musazegona yekupfimba asi. Maerobhoni mudhara ndovatori neese mudhara maerobhoni. Mazwano. Naiwa ugone uterera baba wako achikuudzera. Mama, tiri boys rechimanje manje isusu. Chimanje manje chekuita sei? Maerobhoni ndovatori neese. Saka manje iwewe usazegona kuroora here muroora watisadoi isu kuti tigone kugara naye panapa. Kana kuti usazenyunyumisa akare maerobhoni enyamuri kungoramba muchifamba nawe iwayo. Ah, mudhara zvamutaura muto munonodza ndada kufonerwa neshamwana yangu hanzwiwe. Apa makunditongesa muto munonodza kuenda kwandoda kuenda. Right, pari zvinosimboenda. Asi ukazende dzvidikirwa nechine kudzvidikira kwaunoenda ikoko. Handide kuti muzendishupa musizenditaura kuti he kuno he kuno tadana. Ini nditori shaki mudhara ndoraramira mugungwa zvamutaure imwe nyaya yemudhara. Oh. Ini ndigai ndiende kwandokuenda che. Ora tisimboenda. Simboenda kwari kuenda tisaona zvisaiti kavakuru anotaura kuti ka muromo wakuru hauire pasi. Enda kwamunoenda iko. Zvekunyeberana zvamunenge ndingoti he muromo wakuru hauire pasi muromo wako. Kunyeberana. Wenda ukuda wakapwanya fesi ngechigoroto dodai. Dzaro kwanongo wawa dzaza. Vanita siku ndaa. Amenu mukati umushoma. Ndatingonzvada ne nepa window ndingotera ndingonzva vachingo wawa tawawata ndakati chifu. Ah jamari ndakuenda. Aiwa ndudzi chiji. Aiwa ndisiye manga kuenda. Ah una unparisira. Konda kuitaze. My fans! Dara! Yakuno! Gara! Kozaita zero name Gara Parwoods, whenever Papa. I'm not so proud of you, so I can't answer who could tell you over no one under the baby. I was such a bomb, Morris, and I can't get up so far. Must listen to Gara so far. Master Zima, that's it, Oscar. Master Zima. Now we report my number, and this is Gufar. Andiri kuzvinzisa. Chisiri kundifadza mafambiro amuri kuita iwewe nemukoma wako mafambiro amuri kuita. Kuchikoro kutonza kusvika iwewe. Ah. Saa ndozvamandiedzera izvo. Ndozvatoda kutokudaidzira toda kuti iwewe tigone kudzora ugone kupinda mugwara. Ndara. Ndakudzai nyahwanje. Inini ndiri gafa mudhara. Saka gafa rinorarama kalefukiti gafa. Gafa rinosvika kuchikoro. Gafa ndirisingafunde manje. Ah, zvakadzoka nemari yese yatakabvisa kuchikoro kunzi kuperera panzi. Mari nebasa remungo shanda imwe. Iwewe mwana iwewe ka. Maitira uri kuita mwana iwewe ka. Wakuti gumbura zvokuti BP yangu ikwire kusvika umu mune tai yangu. Ndezvemuchio upi zvauri kuita zvakadai so. Mafambira uri kuita nemukoma wako ka.
Ana mira zvakanaka tiri kunzwa kuti muri kungoita musienda mumwe mandiri kunzwa kuti muri kuita magochi gochi amuri kuita. Ndara muri. Pana pamuina chiri. Mutondipedzera. Handizokupedzera. Ndinokupedzerwa. Cherera zvitora baba. Zvakukwedza tsanangura ndezvekuti mafambira uri kuita iwo nemukoma wako musienda kuma Eurobone nyari kukuzunzira musika iwaya. Kufamba ikoko ndopandisiri kudai ini noti kwamuri kuenda kuma Wewe. Mudara zvamataura ndamba ndasekerera. Zvuma Eurobone achizunza musika. Ndara. Ngoti pama jeza mungakura zvatsipo je. Dai anga aripo ma Eurobone pana vane ma design hobo ndara manganzwa pano zunzwa musika pane ma design hobo. Saka ndwatofarira isusi magapa man. Uri kutaura kuti kudiko chauri kutaura iwe. Ndiruda kuzema kukudzorera mugwara uri kuramba uchirudunuka usienda kusiriko. Akutotedzera mukoma wake akapedza chikwapira. Dzukedzere vana ini. Azoti mwana udzidza. Nyaya ndeye kuti mafambira amuri kuita ini handisi kufara nawo handimukuzunzwisa. Mudhara mungatadza kufamba kufara nekufamba kwangu kune ini imimi. Haiwa maitiro amuri kuita imimi maitiro amuri kuita munhu kana uchiita zvaunoita unofanira kufunga pauri wofunga kwawakabva wofunga kwauri kuenda ndozvinoita munhu ane pfungwa dzakanaka imi muri kuenda kumawere. Mudhara kumawere amakutaura. Imwe nyaya ndangoenda kumawere ndongobuda ndichi. Mani mazuva ano kana usina chikoro chako unongopfa nenhamo. Unobuda chiita sei? Ndichijoga joga. Unobuda chijoga joga kumawere kune joga wajoge. Kone tadzani kana zvisinzi mawere ka zvinotaura kuti were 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 kune hakudzoke mumwe. Ndare zvamukutaura mundi pedzira nguva taura nyaya yenyu chai chai ma. Nyaya iripo ndeye kuti kufamba kwamuri kuita musinzuru kana ari kunzi ma Eurobone vari kukuzunzirei musika yatiri kungonzwa iye yatisingaziye tichinenzi musika chichazoya mazuva ano. Mudhara makakundibhohwa man. Raita nyaya iripo ndoti iwewe pfungwa dzako nedzemukoma wako dzibodzi simboendei mukawana chinoende kuwanekwa muri kuenda ikoko. Mhelo ina ndee kudzwa sina basa pa. Isu tiri vana vanyamuri madha tofanira kubatana kuita chinhu chimwe chete. Muchitaurombe. Kubatana muchiita zveupenzi izvo zvamuri kuita izvi. Upenzi wokuita sei? Hoona tasaone pava kukakanyara kunga hurombe yegude uri mucheche umwana. Hatozviona kunga akure kana. Hakuni bhoha manje. Mudhara suka. Chikwa kundopa wakagara. Mapenzi. Mudhara uko wamuona yatambe. Ya kutamba ndiyo yanditamba. Unoziva mudhara zvautaura zvandibhohwa zvekusvika pasedze kumupedzeredza uzvi. Vakuda kunyanyozoonesesa mai. Vakuda kutoita kunge ndo anotifungira izvozvo mai. Iwo kataika wakapihwa ikakaika vakuda kunyanyoonirirwa stere. Iko kataika vakanongoti kanenge muchiro gudo akavakandozviona kunge vaka. Mudhara pari problem iyo. Manje iona kuvanhu vangu vachitotifonera vachititura. Mira, pane message yapepinda. Vai ndip vari kuti tituye ito chakulai kadzadzika kuma baby kana dzori kadzadzika kuma baby kadzadzika kuma baby handi toti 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 esa yamafi achichende yai vanonotuoni ko. Vanhu vatembo makasimba hapana mapfeko enyu amungaita zviro kuti kumba kwamuri kubva kuna kumira muchanja chimanje manje kuti kudi kuziringadai unge sekurai tsoro amakutotaura nezvatasiya zviri kumboko kwakamira sei ndayanga achitumba ane vava kuti isa kuti aiwa angaitikokota muri kufanzana nema Eurobone yechitisi aita fanira kuenda kutaudze mira aita kutaudze chinhu chibodzi chakachinjwa ndochakatanga mutanda wakasiya mbare munefa mafanira kungakurira pasi semambaira mazinzwa hapana munhu afanira munefa sho izokuridza ngoma tine gere tinoita zibanzaura ngoma zoti vanhu vazichema kana nakutaura zvakadai makubhoa chairman tutotsvaga pekuloja pekuloja komadza sira kuchazaka kana mudhara wenyu yakamira sei chairman makubhoa mazvokujenisare bati ndingozvipushira ende ndimakanda zvuna manje ndakusvika paofisi pepe manje babhanda iye tembo anambozvara chiva kujora majubhuriketi evana vakadai tokareta tibet people nokunokupano yes please ndito yes please kudai padei pana mwari banda
Hiwe mporo mporo wangu kwa. Juhu ni ofisi ya nene. Ya ofisi yangu. Haya unu ofisi ya wanama sawe. Zosis ni zangu. Kese ni? Nilikukulis. Hii nchito hii. Nchito yese, nchito. Odele ni nchito ya chwe? Basha, wanda. Kwa ulibushe? Andi inansa huu. Mende sima pakare pana hapa. Kwa hivyo wako? Akutano. Akaza hapo. Wakadzenyo, kumbona nitamuka na hini. Iyo saigwa na mguli, ndaka kutamuna, mfana kuhura cha. Andimbo wada, so kutamuna, nilibuse mzimundisi ya ndiri prenda wadaro. So, funa uforu, uruweka, urumosu kule. Ya, kati kwa fendri mbote, zimino kwa mika. Iyo, wasati shupa iyo. Na, siya banda. Funko, tusie mbeo upanyika so. Ayo, mbeo zilipo, ndara, ati mbeo, nekini chiba ujine mbeo ili. Andi chile mbeo, zako wanda zene mbeo. Mbeo ya muntu. Ya muntu, wakuti iwa, ndo kwanza, wanda Sandrugu famba bandugu ba wandugu ba wandugu sanga na wana wa tembo. Wana wa tembo? Wana wa tembo tu we. Atijia. Ani baisa wa yomurumi? Uyu hata nziya ni mafezi na chukawo. Wanga wa sinyanda wa chukudipa. Zofana zuzu. Yes, mwe singa gezeishi. Anzi baba wati zinga kumba. Nika tafana. Chaka chini za nisha katanga mtando wa kasi ambaro. Wapa watoko nyanda wa ipapo kakunzi baba. Sukutiba. Kwa ya nyami nyami ya nyami ya nyami ya nyami ya nyami ya nyami Festival. Very smart. Abanda, mama, there's no butsu. There's a good time with a room, but I want to get out and get out of a butsu yet, Rafan and the fair. I'm sharing the change. Oh, but I'm passing on much more physical. I'll be now. We put the other dresses. I'm moving Yami Yami Festival and to be so I'll make an indirect now. Pandas not me, Rajagana. Oh, I don't know. I'm here. I've got a pass bandabun. Change the chicken. Open a chicken, got it. I change it. I'm going to pass, man. Ndiyo andi ziye mkazi ndiyane ziye watu ndiyo wangu yiri chacha asi ndiyo nguti ndiyo wangu nunguti mimba ya chese yangu ndiyo wangu kubira yasukura shuka ubiri kwa kubana ya wana wakuti mnuwa kufundika wangu mashanji waka zangari kana wakuna ya wangu nyeteni fana wakuti au na kumuchika wana wae haa wasi kumuchika baka mwondishupa kuhite wana mwondishupa kuhita nisanda te mbofunga kutita wakuna hati ndite wana mimba yukutanga yanga yadu wapo kutaka Apana kata cha hudu spesi? Wezi tu wacho. Atina kata cha mweta spesi kungo varewa. Waudeso kungo mbunga. Banda. Banda. Kumbere honga mapopo. Ama pota mapiriti. Zwari po zindi katipa jandie zire zile daro. Sina kandukuze. Iwe we tembo sabira. Unazia uliri. Uliru kwa ule gira kata tambo yikari bega inda wako usukura. Ukwa zaita vana wanoku mamandiso wanoku kwa wako vayiwa njuma. Alright, awarume nini ndawandi ndambudzi kwarume kutsakwende kuti nedzimura. Ya, ufuna kuti tinchite kwanje na wana wako. Nokuti unabereka wega. Iwe. Ufuna kuti tinchite banzi. Herep umene ufune. Nyaye ipo ndetu vana vamanyanda ukira vakuita. Ndikutoona kuti ndikada kuramba ndisitaona nawo ndiri ndeganini ka. Mune kona vazinzo kuti ndanyisiwa ndikakanda mavhiru ndeyo. Aya une zanyawo zvone ndeya kuti kana vakawa regedza vasakonera kuti vasingodya chete singoda vasiburika vasienda vabwerese. Vabwerese ndeya kumba kwanga ine. Ine kunyumba kwanga kuri namutema. Kwanga. Hondo vaunza kuno kumba kwanga. Vabwerese vese kunyumba kwanga ine. Ni masota. Vanchita vantu. Iyo banda vana vanoziya mushoko. Pane chimwe chitema chinga chiri tindere chenge magrazi emota dzinyanga ndigazirisa. Ndigazirisa chocho. Ndigidiki zvifana izvi. Chimwe chimwe chichi chirokondo kwa banda ichi. Aiwa ndigazirisa. Ini message for surgery. Ndigazirisa ni sota izvo. Munhu kuchita street kuita street so mwana. Saka nayo chembo. Saka ndizvakupasa kusara tsaya kudai nevana ivo. Ko ungasimbire nekupiko zvino BP yangu apa ndiri kuira kusvika umu chaimo chaimo. He? Nifuna kuti ukambe mhosva yavana vako. Vanchita kwanje vana vako.
Chinguitika banda sawira. Banana yako zvine zvipamba havasi kugara. Ndirungwenda ndisingodzwa kuti vari kuoneka mumatownship magochi gochi musigochi wahuku kana chavanoyo nacho pamba chekuti stije hapana. Abanda! Nauti ngangora mbatisendera mberi kwa ndochongovadaidzwe. Tivamba ndikotarasinda kuri kuzina vari nhenge. So vari kuti vari kuti izvozvi futi vari kunzwa vari kufamba nemaero bona akada ari kunzwa ari kuzunza musika ndizive kana kuti iyo musika yacho iya. Aiwa! Mana ngavadaidzwe kuti vanzwe pamwe ndiwo rwangu iwewe. Iwe tembo mwana afunika kuti aroore kuroora kamwana naiwe wakure. Asi kuroora kwacho hatimwanada kuroora nenzira iyi yakanaka naka muchemi. Nei mecho kudii tokonamba tichitaura tiende kuroona vanhu vacho. Ko kuroora kwacho na chairman kanaka. Ari kudana nemukadzi mukuru kuita kuti amai ake chaivo chaivo vandinawo kumba. Turi zvinhu zvetu zvikanike mhani. Ufuna kuti vabwere pano titaure nyaya. Ora timire ndivafonere vanhu vacho vawe. Timve kuti zvimene ukamba apa ndizwe. Aiwa zvakaoma vakomana kuberekawo. Nyaya ndiya chiani iri kuchitika pamene. Oh, apa waona kunzwa kuti ndimudhakira. Asi kana madiri ebase, pane base. Kuda base. Ni chiani chiri kuchitika iwe na baba wako. Baba. Hapana chiri kuchitika na baba. Saka tiambai uye pa. Tuga, imi mana imi. Handisi kubva here kukurukudzana imi mhai manje kumba kupata tisara nenyaya yenyu mafambira muri kuita. Saka mafambira anga tichita acho yaita kuti muwe kuno. Iwe tembo taura zvokuita vanova kuita sei izvadzokuita yaira kuita kurebesa nawo yaira kuitika ndetu vana vaka iko zvine zvavari kuita musakanzwa kumbawo vari kunyungura zuva nezuva zuva rese riri kuperera pamwiri ndiri kuanzwa sinzi vari kuenda vari kufambidzana nemaero bone kumabhawa kwese kwari kupinda vasita magochi gocha vara tembo mumda yubate muro zvenyi mabhana hanzi yetu kufambidzana nemaero bone yezvokuita zvemaero bone Mota jeta zvina basa tika mota kadiki kana zigori zombe ndongokwira njenda jeta iwe mwana wetembo rakatauti moto kana nditaura yakaziyana haina ropa moto kana itestio kunongiri kuti munefanira chiro chikurira pazingi kutaura oyo mimi chairman hamusati here mamboona kamunhu katiti kaji drivers mota rihombe moto kana isimbi kwanja isimbi haina ropa nezva maoil unoisa oil here aiwa ndofanga katiti tazvimayelo bona jeya handi murikunzwa Murukunzwa mataurira vari kuita. Ndezviye tembo zvatei kutaudza zvive kuti uhuriro wakaregedza. Wakuvaya ndiwe mani. Sina gara mani. Saka ndara mauya kuno kuti tizotongesewa. Hai, wawada kunditongesa. Tembo. Ava vana ava mukufamba famba, nemo mukuwana nchito.
Njito manje kundundurudzana nemaerobhoni vanemazunzira. Taurai zvenya bande. Zvimenezo usangana nazvo pamene unari kutsvaga nchito waona yero. Iwa banda ka. Ziso siri banda. Vana ava. Vanda kuti wa pasina babo vanadzi kunadzudzwa. Vana kuti enda kumba kuno vagadzirisa ndendaya kuti vada kuti wa pasina babo vano. Kana makudaro. Imakumane. Ndiri kutaudzei muri vairi. Tetakire zvametaudzana mbonyandika. Nyika ipa yasina kumira mishandika. Ya ya. Na yakupeka peka nemaww.com. Andika mune famba kura pasimambere namambo kutaudzei kape. Jamen. Yo gero musoro kuti zvekupasa kutedza nakadzira. Jamen, jamen, jamen. Burugare ne pin code jamen. Ndisi kutadzai kuti murore resu. Njekwako ndadiri kuona kuti vanhu. Ya ndakuenda kana mujira kuti shauda muno. Ende tisare tichipedza. Eh aiwa ngaende zvo. Ha isi zvokuona. Ndegai tiende. Tisare tichipedzirani. Kwanaka. Wow, Vachikuru vadi vachikuru kwete vadi vanda vanefa anefa meno kana kuti nokuti zvimene noona apa kai nezvakuti ava vana ava sokuba kwako kuti na sugar sugar kune kadududu kadududu kayo kekuti mukangoita kei tokungodai hombichana tinenge tanzvira hombichana iyo madumba kwakungowanika sugar here mapfengera ari ndaona inenge yakati taura zvedambudziko radina cooking oil kwaita dambudziko kuti mazvano yakushupa cooking oil yayo kumirira muraini ye iye mwacho mwana wana saka tine kadukuduku kae rega ndikuze sawira sawira mwana akafambizana na chimama chake musi sorong asibwera na ndarama pa nyumba asibwera na kamafuta asibwera na ka cooking oil asibwera na kashuga iwe chako kuja chete Kuna abanda zimene nifuna kuti iwe uuze vana vako vafunika kuti vashage ma size 99 size 99 chi size 99 ndechi ijo oh Suzia size 99 chi ijo yes size 99 one size fits all arikuti zvipa zvechikiti kunze izvi zvipepa zvechikiti kunze zvonze azvotore ndizvo zvimene nikamba zvibatsira zvimene Chishona chanu chitaura kuti zvimene ukamba kuti rega no zvimene zviri maoko zviri mumiri saka inini ndeudza mwana kuti vapfeke zvezviplastic zvezvine chikiti kunze manje chimanje manje sawira izvoneziyabhandara zvinandivaudza kuti iwe uya zviti utaudzana kuti vashandi zvikiti avauza ndezvinofumuka kamanje ndozvimene zviri kuchitika vanda kunadzurudzwa purize iyewe kapfekerwa kwakaita choda kuitende ke haikona kuti tende itai iyi kai muno muzimbabwe munomuka ndo yekutanga kuwanika muno muzimbabwe kwati jirani ndangara haikona kuti kukaona zvinhu zvinyowani mezvishoro kwose tende is very smart is very smart but jomona kwake sawira muno uya very smart ndibwe asi hapana chataja kai sipana sekretari wangu funika achiriko I'm going to go to the house. Wakura chito zi. Zakana wakari gandhi hindi kumba kwangu. Banda, iti nao zanyo mbalo. Ndiyo lima yuwa tu kutawa. Matati. Uyu mtu, fana na imamutu wala kutu, he's dancing poverty. Yeah, there is a funeral namo. Kutawa namo, yes. Banda, ina zamira. How zamira? Eka jende, akuja zeka lakano. Wakura chito. Apa chito yasho. Aiwa inogona parecho kumira ndo. Ngona njino cha. Mashamara yako kwa kujamu. Ya tiona na kumene kuja. All right.